yangu kana makanditadzira musingadi chiti sorry tozvita pano tiri pano semataura pamusoro semataure mabvunziro amamuita kuti kana ngataure chaari kuda ari kuti akarwadziwa nditi ngaangotaura chaari kuda ini handisiri ndakarwadziwa iye ndakarwadziwa ngataure chaari kutanga mambo ndikuti ngava vari kubvuma here kuti vakataura izvozvo ndozotaura kuti kana kwani muri kubvuma here kuti makakanganisa maringe nenyaya yekufanira taura pafoni ndakataura saka ya kana vachibvuma kuti vakataura zvinhu zvavasina evidence nazvo because zvito zvinhu zvokundibata ndingati mambo ndokumbirawo kuti vanondiripa nei uda chii ndoda kana mombe kuti ndakatoisvitsawo kumadzikomo angu akati vakasununguka vachizotengesa mombe ngani panodiwa munhu wemombe ngani aiwa mombe yakutaura wani 100 kana musina mombe nobatirari anobva asununguka tinotenda mwana wake anobva asununguka tinotenda zviri munzira saka munomupanini mombe ndinokwanisa kuwapa rega ndibvunzwa baba mozoudza dare because tetiratauyatu kombudzi dzedu mutuvarini mbudzi end of February pamusoro emambo inini magarisirana atakaita kumba izvezvi nemhuri iyi mukanzwa kuti kana uchifamba pangu pafiwa kana mwana wangu kana inini zvikuzvitaura mukati medare musacheme mai ndapota mai mari akatouraiwa mwana uri kure mukapa mari haatombodero amwari hanyadzii iyeyu mudzimai wako aripeevadeeakuti madzimai ndo ane problem ndematora vachiri kugara pimba peavo toda kungovaudza kuti ndai munogarisana muchigadzira kuti nyaya nyipere kudai dai iri nyaya anga iri muno mudare muno isutanetatoti misika muchinomupa mari yake iwe unoda mazuva mangani kuti uinde kana wane mari muhombe zvino haisi mudare reni uyu takamubata imari haana kupinda kana asina mari chero anayo munanga anayo mari ndomukana undichiwana mari yako ndauya mudare ramambongezi ishe nditungamire ndewe chokwadi mudare ishe nditungamire nditaure chokwadi mudare ngamira mudare ramambongezi ndichataura chokwadi mwari ndibatsire nditaure chokwadi padare baba vatina chinhu ndovama vakusafadzwa nambeu ndovamamhanarera here taura investment yenyu pamusoro pedare ngati nomakore mangani ndine 41 pamusoro ndingati inini ndine makore ndichishandira murumewo watafadzwa nyambeu ndofunga ndine 21 years saka tichishandira nakudaro tine patisina kuwirirana nemurungu wangu tine nyaya dziri kumakoti but ndingangoti tava nesamwe 3 months nyaya dzedu dzichifamba kumakoti then isusu tinenge tina tafadzwa nyambeu pamba saka vanogara nguva dzese vachingotaura mashoko ekutuka ekudii but ndichingo nyarara ndichingoti sezvo tine nyaya dziri kumatare
handifaniri kudayira. Asi chakazoitawo kuti ndiuye kudare kwamambo chekuti musi wa26 December iyoyo ndo pavakazoita senge vari kufona vachindituka vachitaura kuti uri kurambira kubva panapa nekuti takanzwa kuti hausi mwana wokwamawenidzo senemu yauri kushandisa uchitotaura nesu zvakanaka tikuudze senemu yako chaiyo chaiyo. Ndakanga ndine mwana wangu ndofunga ari grade 7 aita homework yake ari mumba. Saka ndakabatikana zvikuru kuti nemwana akazopeserawo kuti saka senemu yatiri kushandisa haisiriyo yedu. Ndikati ava mbuya vakaroorwa 2021 vaiva mbuya vedu vamwe vaivapo vakashaya 2019. Ndakagara navo kubva 2002 handina kumbonzwa vachitaura mashoko akadaro. Ava vane 5 years kezvino varipo but vakunditaurira kuti handisi mwana wokwamawenidzo. Ndakasvika kumasvingo ndikanzwa kuti hausi mwana wokwamawenidzo, madzikoma ako akakuramba. Saka ndakafonerawo madzikoma angu kati kune nyaya iri kuno yakadai kati takasununguka kuuyawo kana tapiwa mari kana tichipe maDNA toendeswa because hatizivi nyaya yakadaro. Iwewe ndiwo wakatochengetwa nababa kubva uri mudiki kusvika baba vafe unavo, havana kumbotitaurira mashoko akadaro. Ndikati number 2 musi wa31 semwana vaingoshanda ndiri pamba 2017 ndofunga ndakatotsvagawo miti ndikadyara kutenderera payadhi pese. Miti yanga yakutobereka. Mbuya vangu ivava futi vakatora demo vakatema miti yese iyoyo 11 kuiwisira pasi vachiti ndoda kutanga zvitsva pano. Saka ndingangoti ndonyaya mbiri dzandauya nadzo kudare. Amene nyaya yacho makutaura kuti miti yanga iri mimango here, muchiko, mugwavha here? Pane mimango 5, then pane mipopo 3, pane musau 1, pane mupichis 1. Vana vangu amai baba kutoka nemuno nomuziva tinomuziva chii chenyu. Munhu ndakasvikira achigara papurasi pedu achichengeta pamusha pemurume wandakaruma. Munhu wamakasvikira ari pamba chivanhu chakadaro kuti munhu wandakasvikira akutaura vandakasvikira vari pamba vachigara pamba. Yes, ndokutaura kupatinoda kavawana vachigara mumusha ini ndisati ndauya. Ndakawawana vachigara mumusha ini ndisati ndadii ndasvikamo. Hatidi kuti mashoko ari kutaura nematauriro amunozoita ini zvonolinga kuti tione kuti pane nyaya. No, tinoda kuti nyaya tinoda kugadzirisa pano ndeyemubereki. Kana magara imimi uyo mukamutarisa nemuviri wakada kutoti kurei kune wenyu, but imimi masvika nhasi mumusha umu matongouya muine title kudhara yekuti mai vepano. Handiti mukatarisa mambo ava varapa vadiki kwandiri ne11 makore, but ndiudzei kuti kuna baba vedu vana sekuru vana mbuya vana tete vatinavo mumusha medu vakuru zvakadii kuna mambo pakuberekwa. Asi mambo auya manje aine title yakatongokura yekuti nyange ukada kukura zvinenge nyange ukaita 200 years handiti idiki kuna mambo, handiti ndizvo. Saka toda tipinde munyaya yenyu yatisingazivi panenge pakatadzikwa totaurirana kuti aiwa kana tiri kutsamwa tidambuke makumbo, kana apa pakadai so pakatadzikwa tingadai takadai tinokugadzirisai. Dai vakanga vasipo ivava pamusha ukagara usina munhu panenge paidol. Vanhu vamene tingapa-describe sei pati pakawanikwa munhu anongoedzesera chete kungoratidza kuti pane munhu pamusha panosvikika zviri nyore.
handiti makuwa mukavhakacha musiwa munodzoka mubamenyu so zimba munovaka kamazimba apa rinenge riri zimba zihombe rekuti kana wakagaramo so wega unoti ukataura wega panapa unonzwa maungirawo paunodzoka uri hwani kuti nhasi ndauya mukasvika umanheru chaikuchaiko mumba mako hana inorova handiti but kana paine munhu ari kugarapo munongosvika samazuva ese handiti makadii panapa vedu we chiregai kumuka ndaakudii zvangu ndaakurata ndokugarisana kwevanhu vechitema kwatei tichitarisira. Saka nyaya tiinayo pano mainzwa zvavari kutsanangura. Kana tichiita nyaya vabva vadzisiteta kuti imbiri, tikazowana yechitatu isusu sevatongi tinobva tati no, paripotwa nyaya iyo inenge hatina kuinzwa. Pane nyaya yekutsanangura sekuti mune ruzivo rwokuti mwana wemumusha make maanoberekwa vari kuti baba havasi baba wavo, senemu yaari kudedzwa haisi yake, ndo mhosva yaari kukubaya. Munyama muhombe vatete ndoda kukutaurirai, kana kuti irombo rakanaka rekuti kuberekwa kwawaitwa wabva wangonowana murume wako wobva warogwa kana kusarogwa, asi wonofa muchiparadzana nerufu nemurume wako. Imwe nzira inowanikwa kuvanhu. Kozoita zvekuti matiraya nepamunoda pamunogona kugonera murume kana kusamugonera amugare pamusha wepato ipa. Handiti atituke munhu neurema. Handiti mapona nokuti handina kuaplaya kuberekwa nemukadzi uyo azobva apa akanorogwa ndakangoberekwawo. Zvatakunosangana nazvo pasi pezuva kwakurarama kwevanhu, kwakurarama kweupenyu. Handiti saka tikaseka hama Mwari havadi. Handiti makwa. Saka ndinoda kuti mupindure. Pane miti mingani 11 iyoyo inyaya iri pachena yatoda kuti tibvunze. Miti 11 iri kutaurwa, miti yakatemwa chiitemerei pamusoro. Inini kuroorwa kwandakaitwa ndichiunzwa pamusha, ndakaroorwa 2021 ndokuuya pamusha pababa. Ndakauya pamusha ndichifunga kuti ndaunzwa pamba paCharles Mamundu. Ndakasvika pakubvunza Charles kuti Charles musha wandisiya ndepamamombere kana kuti ndepamawiniti. Ndakavabvunza ndepamamombere kana kuti wakandisiya mumusha pamawiniti, nekuti magariro andiri kuda kuitwa panapa ava ini ndakasvika vachichengeta musha sematauriro aakaita nditi manditi ndasvika vachichengeta musha handitore maorders kubva kuna tinasha ndine murume 1 Charles, handibike mapoto naCharles ndakachata ini. Ndozvandakaramba baba, ndozvandakaramba kuti inini handina kuuya musha kwamawiniti, ndiri mumusha mani mandakaunzwa maCharles. Saka handitore maorders kubva kuna tinasha, handitore maorders kubva kune mukadzi wake. Vakasvika paextend yeku chatanga ndichifunga hati maona mambo wapinda munhu nyange wakausvitaura ndokaonea mambo vapinda. Tinoitira kuti nyaya yenyu ichiri padhuze vachisvikawo vatangotangirana. Mubvunzo wandanda kubvunzai ndewekuti ndanzwa kuti pane miti michero 11 yakatemwa nemi, michero yakubereka mukati hongu ndakaitema. Kureva kuti ndo imwe complain yaapa kuti nyangwe zvangu ndichinzi ndingabude mumusha but zvinondurwadza kuti ndakaisa effort yekudyara miti. Mukaona munhu adyara muti wakubereka mupamombe kuti tidye maruva aberekwa nemunhu, agara pamusha ipapo pagarwa nemunhu iyeye. We have to respect that. Quando ukaona rudhara kugeza ruchiimba ragarisa
Ungara muti vakura. Vari kutsigira panhau ukaona atodyara mufi watobereka maruva watakutodya mafurutsu acho munhu iyeye ane nguva agerepa. Saka kana takuda kuti munhu uyu ngaasunduruke pamusha ngatimuremekedzeiwo asunduruke hake mune zvakadii achienda. Then nyaya yekuti mawinidzo nyaya irapa mambo ndeyekuti amai avo ndisaimba paploti pavo vachata nemurume wavo, asi pamusha apa pane nhoroondo yekuti varume ava 2002 yavakauya pamusha vaigara nevamwe mai vababa vakazoshaikawo. Saka vashaika baba vakazotora mudzimai wavo vanove ava. Saka ava pavanouya vawana ava vari pai vari mumusha, iye yainzi iwe ungatiudze mani mambo akagadzwa nezuro uyu mani ini ndisabhuku kudhara. Tikati aiwa mambo ndimambo nyangwe akaita mudiki zvinenge. Saka ndozvatatichedza kuvarekichira kuti mai ava vanga vaine mutumbi mudiki wakadii, ndo mai vepamusha ipapo. Hazvina basa kuti vasvika nhasi vati vauya netaitoro yekuti ndo mai vepapi veipapo. Saka ndo nyaya tatanga kuisa mutariro. Kompleni iri yekuti mai manje vakanga vari kutaura nhoroondo yeuyu kuti iwewe unodedzwa nesei nemwisiri yako, kana ukataura nesu zvakanaka tingatokuudza kuti unofanirwa kunge uchinzara. Uyu ndokuti kugara kwesitoki handizvizive yaimukundudza yakarema ndokutanga kutsvaga hwama dzake kuti chaakutaurwa nambuya chii. Ndo nyaya vakawisirana mudare vati vari kubvisana pamusha pavo kuti uyu ngaabve aende. Saka nyaya dzavo dziri kumakotsi. Takati isu hatibate nyaya dzekumakotsi ndedzekumakotsi. Iyi yenyu iyi yekutaurana zvemasei nemwini nenyaya yekutemerana miti ndo yamungauye nayo kwamambo. Saka usei unayeruzi. Inini baba kutaura chokwadi pandaitaura ndaitotaura pafoni. Saka pakutaura pafoni pandakaita nemunhu wandaitaura naye ndakatoti tinashe munoziva nhoroondo yake here. Ndikati inini tinashe ndakangova mwana wari pana pandiziva. Tikati tinashe zvaari kuita izvi tandisingafungidziri kuti ndo masimukiro achaita sei achaita pamba ipapo. Ndikati ko zvakafamba nekuti nanda asingatozivi kutaura chokwadi. Zvikanzi tinashe akatorwa nemurume ari grade 6 achitogara musango adzingwa pamba panoita sei pavaigara. Vaenda kuzaka vakanoti kutsvaga mukomana wekuita sei anogara kumunda ndomatorera vakamuita. Tinashe akaiya ari mukomana akatanga kugara kupurazi rekumhangura 2002. Anditi murume wangu akazosiya basa akaenda kuSouth Africa. Aenda kuSouth Africa iye akanga akushanda kune vamwe vanozvifundisa Chivenge. Haana kugarisika zvakanaka ikoko ndokuzotsvaga murume wangu mva azoya kupurazi uku kwatiri 2011. Anditi kuzosvikawo maiguru vakanga varipo varwara kusvika pakuzoshaya. Anditi inini ndokuzouya kwandakaita. Saka vaiedza kuexplaina kuti tinashe machengeterwo aakaitwa naamamombi aisafanirwa kusimuka musimukiro waroda kuita sei waari kuda kuita. Vakamuchengeta vakasvika kunomurodza kutofika mudzimai vakarapa. Mudzimai wacho to make matters worse akasvika pakuudza murume wangu kuti hamuna mukadzi mameseji ndinawo pamukadzi makarasika tsvagai mumwe mukadzi. Uyo ari panze andinawo matext message even maaudios. Zvikanzi zvikanzi hanzi makarasika pakuroora mukadzi zvamana zvamakaita anadzviwa vakawisa matendi. Pane murume ari kusati kwedu akatopiwa as an example kunzi vakawisa matendi. Saka imimi sekuru hamuna chamakaita mukadzi wamakatiigira iproblem. Ndofunga ndikakusendera pane audio yavasenda hanzi iproblem mukadzi wamakatiigira. Ndofunga vatisenda audio vakati inini pahama dzangu dzese ndakaroora mukadzi wandakaroora. Vakati mambo kana zvikwanisa muiterei. Handina hama yangu kana imwe chete yakandiudza kuti mukadzi wandakaroora haiti. Asi sevashandi vangu vandaiti vashandi vangu vasvika paextend yekuenderana pamberi pakunditi mukadzi wamakaroora haiti. Vaida kuparadza imba yangu. Vakataura zvakawanda arimo mameseji avavo. Tafadzwa handina ukamana. Ndikati yes ina handina ukamana. Ndakasvika muri panapa. Anditi muchichengeta pamba panapa handina ukama nemizvishuwo. Asi inini handina kuuya mumusha mekwamawinidzo
ndiri kuita zvandakauya kunoita pamusha pangu. Iye murume wako regerai kubatsira muriraiti zviri kurwadza zvingaiti. Yes. Asi zvisinei murume wenyu makangozoramba muri misi zvii. Tiripo kumba asi inini ndada kuti vazive kuti inini kana ndakarogwa naCharles handitori maorders kubva kuna Tinashe. Hazviiti. Ane wake mukadzi ndo anofanira kupa maorders. Kana ndauya ndiri pamba handisi mukadzi wemapoto naCharles, ndakarogwa ndikachata baba. Ndo zvanofanira kuziva. Ende vanofanira kuziva kuti pamusha pavari kana akanga asina kuudza mukadzi wake kuti panapa ndiri mushandi hapasi pamusha pangu, matsamba edu ekumunda izvo zvakuramba nawo. Asi vakabvunzwa nemurume wangu akanzi ndipei matsamba ndakakupai vanhu vanorima komandi pamba peda. For 6 years mukadzi wavo akarwara nekenza. Vakasvika pakuudza kuti isi hachakwanisa kukubhadhara. Vakakumbira vakati baba tikumbirei tijoinize kukomandi. Vakajoiniswa kukomandi vakapiwa ningirikeni offer letter yemundi yaanayo ari kurambira nayo. Akapiwa ine affidavit. Affidavit yacho to my surprise takaenda kukoti kuMeja Street on Wednesday yenyaya eviction yavo yakanga iripo. Asi kune murume wangu ari kuramba kuti amunonipa mapepa. Ane chitupa, ane affidavit iyoyo, ane offer letter yemunda yekuti ashandise kunotora zvinhu kuGMB. Saka ari kuramba nazvo. Ende vakapa koti iri kutoa finalization musi 28. Saka inini baba pandiri kurwira ndepekuti handina kuuya kumusha kwamaWinito. Ngaazivudze mukadzi wake kuti pano mukadzi watinofunga murume wangu paakauya naye akaedza kutaura na akada kuvhundutsira murume wangu akati ine handitaure newewe wakauya pamusha pangu nekuti waroorwa nemurume wako ndo wandakaemploya saka ine handina nidi kutaura newe. 3 months dzagara murume wangu pamba mukadzi anambogara taura nemurume wangu akati haunganditonge pamba pangu inini wotonga futi mukadzi wangu. Kana iwe wakauya pamba pangu chizoti Tinashe ari kushanda panapa hautonge pamba pangu. Ndo zvandikuramba tiri pamusha mumwe chete pakatoipa zvekuti izvo zvindakasvika kubvisa mvura mutengi ndichitotyira mhuri yangu even inini wacho. Miti yavari kubvunza kuti ndakatema. Mukadzi akasvika pakutaura kuti mukadzi anoroorwa nhasi osvika pakuti hanzi zvone ikamubve ibvai panapa. Inini ndindakati ibvai panapa pamakaitaudzana nyaya dzenyu namamambe ndandiri muexams angu kusou ndandisitoripo pamba ndakazosvika nyaya dzatoputika zvenyu mambo ndanditori kumaexams zvekuti masalaries avo ndakagara nawo 4 good years. This is my 5th year. They were supposed kunge vakandodzwa kuti nguya murume haasi kundipa murume wenyu haasi kukupai mari. Ayo zvaari kuti ndaishandira murume wavo. Mirai mai kana kukabvunzwa chakunetsa chii musakirosani. Ayo chakudetsa bambo chete dzekushandirana ndandadzisiya nchiti ndo dziri kubakoti kuti hatina kubhadharana kubva 2016. Ndikuda mari yangu ndo pasotanga mushandi munhu anenge chiwo kanzi wakatema miti akatema miti nditakaitema 11. Yes. kutorova kuti gaga pamusoro ichangamira anda unoti tema miti ndikati wakanganisa vakauya kwandirisa apa kumakanganisa chero vari pamba penyu baba ndiri kumbira kutaura yanga iri miti yekurapa ndechi chikonzero chakapa kuti nditeme miti. Mukadzi uyu akasvika pakudza shamwari dzake kuti inini ndakauya pano ndikadyara miti. Mukadzi anozoroorwa nhasi ouya pano oda kunditonga kuti ndibve pano inini hazviiti. Saka ndaida kuona kuti muridzi wemusha ndewakwamaWinidzo here kana kuti ndewaCharles. That is the main reason ndakatema muti. Ndo saka ndakatema muti. Taura baba ichitemwa miti yainzi iri kudzimwa evidence yemakore andashandapo idini kuti kana kwazi ave mutemo wachiti zvauri kuti wane 21 years uchishandira munhu yakatemwa ichinzi toda kudzima evidence yekuti pamba pavo iwo futi miti yacho handiwa tiri kubva pavo yes yanga iri yavo saka miti yangozosara iri yavo pamwe nzvimbo iyoyo varoda zvisakadesa danga rangu ikoko zvinogona kudii asi munoda kupiwa mhosva yekuti makamboitemerei miti yakadzvakwa nemunhu ndopatoda kurimbisaiva hamba penyu pa miti yemunhu akadzvakawo toda kuisa tsamo kusvika patsamo kwakadii uyu pamba penyu anofanira kutobva kana musika munhu
ende imi ndimi mai vepo haangaudzire murume kuti unoura mukadzi wakati vakataura vakati hanzi unoura mukadzi Zanzvikwa maizvo kudhaya. kusatoziva iko ya kusatoziva iye zvinochivaradzai kuti ndini mai pano mabaona ungana vavaratidza ndi mai pano bhadhara mari yavo vabve ipapo vapa zvimari zvavo tora mari yako yetwendedza vari kunopiwa ndo zvinoita kuti vanhu vadi pasimuke nekuti angaingoti andamirira mari yavo vari kuimirira vapa zvitokanati makutovatya zvekutodhirena mvura saka vanofanira kutobva but tingopedzerana navo but ndafarira kuti nyaya tiri kumatara munobatsirwa ikoko yava matara anokubatsirai zvakanaka asi imimi mobhadharwawo miti yamakatira ndiani zvinoitika ndezvekuti bhobho rinodya tsoro dzakawanda saka kana pakuuya bhobho patsoro sabhuku hachatotaura kana mambo sabhuku hapachisina kumwe tutsoro tsoro pakata Sorry, Baba, but rakamangana ndikavataurirawo zvikuita izvi ndakadei ndini ndakakonzera futi kuti vauye kuno ndichititaurirana anopedza nyaya iyi ndimambo mundofanira tokonzera ndobasa renyu ndobasa renyu kasingava ndibhadharo konongemwe munofanira kukonzera izvo unozotaura wakumusha kuno kuna mambo nyaya yatongo kaviri vanjeru vangadai vari kutaurira mambo ndakatopuwa ndakatadza kwakaita munhu ndakatomuripisa nhongo yekunu isati mauya kuno yatometa dzakawanda tsoro ani mabona ndingatoripisa imi kuti hamutaurire mambo kudare zvinhu zvamutaura izvo maifana kudlira iko dziri kuere mbudzi maikumba mbudzi dzakatengeswa dzese dzikapera ama kutoti dzikutenga handinotenga motoba 2 zvinotenga ndakuti vantu ndonotisa kumunikazo asi hama yangu mugarisanai kusvikira nyaya yapera kutonga musaodzera kutwara dzimwe muchiri paprocess yekutongwa imwe nyaya chiregai kutukana namai avo kana kuvasura ivovarikwanzonavo vari kuze samai vipa vapedzera vakuradzai rii ende pavakachara unovaizviziva wodzi vakauya uripo saka zvinorevei izvo vakapuwa vakatsemurwa simba nepakati nepakati nemurume wavo akati babata dzakatachinwa saka zvinhu zvese zvepano ndizviya vese saka musatukana navo iriranai navo vanotori mai ipapo musingati muchida iwe ungatoramba wako mukadzi kuti uno umwe unomuramba kuti toramba wako umwe unomuramba ndokufonera mombe dzakanha ndikatifonera chihupe hauna pakatumirwa munhu wenhingi pakatumirwa mumene aenda noona ndakadhimedzatoatonga chii nyaya isenemuya vati vakazonzwa pafoni makanzwanana mati makanzwanani yesenemu hoi pane munhu watatongotaura nayo kumasvingo muzukuru wedu aiti chii aingoti mabvisira atikuti ayo mundu kuti senemu yaari kushandisa haisi iyo ndeikuchii handizivi hangu inini munhu yenga atibatsirewo matauriro ava akaita pakaitwa ndikatoti ini handizvizivi kuti matorerwa akaitwa ndoko vakatozoexplainati tinachatanga kugara musango saka mabviro aarida kuita pamba apa haasirigara musango senemu yacho nechinzi chii handisizoziva mandikatoti saka nyaya yekuti ambuya zvikubvunza namamba nditi
ndanzwa muchiti mimi akauya ari mwana mudiki akanditisa nomurume yariti akamutoresa bethi murume wenyu here akatoresa nani handizivi plasinako nyaya yatingangoda kuti murume uyu abatsira vanhu panenge patadzira navanhu pamutirwa mai vaya vari kutaura vanenge vakutaura nekusaziva pakuti inini ndakadyara miti mukadzi angauyewo ndichibva pano chaari kuedza kutsanangura ari kuedza kutaura kuti magariro andaita pano nyaya dziri kusangana hatinodzisangana tinoda kuti mubvunze kuti nhau yesei nemu yemurume uyu munyaya iyoyo yaingotaurirwei zvinoshandei panyaya yekuti munhu agara pamusha penyu 2002 kusvika nhasi munaye musha wemusha ndiye angachiuchengeta right mauya makuka kuti munhu achipa ngapiwe mari dzake kana anga ari mushandi aende dai muchiti ari kurambirira kutorwa ndotachiodza kune chinhu chinonzi karanda kana muswawa pauyiswa nababa namamomo achiuya kuna sapo vakandiara kuti anonzi tinashe mamomo tinashe emawiniki anongonzi tinashe maziri andineza sabhuku wenyu ndini tinashe mari wakaya uchiziva here kuti uri kuuya kana tokaitwa vakasamusagara aiwa ndakauya ndichitoziva ndatokura saka vanhu vacho unotovaziva kuwaka zvakanyanya ndakatotaura navo vakati takasununguka kana zvavaitaura izvozvo kuti hausi mwana wekuno bcause inini ndini ndakatosara nababa ndikagara nababa kusvika vashaya imonokuziva here mozvikuti ndikabereki vamoziva paakabva mukuziva paakanhongwa kumundu nditobva zivenyi kwani wakungotaura kuti akandogwa achigara musango anditombokuziva matukano anditi matukano kugwadzisana hatitoresi matukano nokuti mukaudza munhu kuti ausaka munofanira kumudza chaicho chati chii ndikatoti ndine mwana ari grade 7 ndaiva naye time iyoyo akatoja yazondishungurudza chokuti aindibvunza kuti saka teti isusu senemu yedu chaiyo ndeipi ndobva ndatofonera madzikoma angu ndinaye chitoita kuti pamwe anyaradzike kuti kuno kune nyaya yakadai akatonetseka nazvo zvokuti aikuti saka senemu yedu saka munhu umazvingotiona mubata ona mubata here atitsanangura atibatsiri ndofunga hangu hazvina mosha ende inini ndotoziva kuti musi wa26 mwana ye anga asipo pamba vanga vasipo pamba vakabuda musi wa25 vakatouya ukapikwa pambakana mana azvitaura uyu zvakamurwadza zvikumurwadza saka tikuti imi muri kuti hamusi makataura aiwa ini ndaingotaura pafoni munoziva pakuitika kwenyaya mamutaura pafoni hakutaura kutaura vachiedza kuda kundionesa kuti mabviro ada kuita nemachengeterwo akaitwa hamusi kutaura iwo yemutiyeseni ndoyaari kutsamura emabviro anobasa mabviro ndiwa kana usiri kuita nevaridzi unobva zvakasiyana siyana yeseni ndoyari kumurwadza inozvii yake handiziva hangu mambo taingotaura pafoni kungotaurawo senyaya matiziva kuti sene muchangono haisi ndiye ari kudiwa namama maitaura taitaura natete maitaura natete but ari kuziva kuti senemu yake haisiriwo ndiyani hapana ari kuziva zvinhu zvaingotaurikawo kuti mabviro ada kuita nematorerwo aakaita munongoziva pakutaura kwenyaya ndo mataurikira zvakaita zvinhu zviriwo mumwambo varungu vedu vechitema kana vachiparadzana nevashari hakuna pa100 vese hakuna anoparadzana nemunhu zvakanaka isusu sedare rechivanhu basa redu nderekuchiti munozviziva here kuti rimwe zuva mumusha menyu munezenge muchichema
maita ngozi mumusha kunoshandisa munhu moparadzana naye zvakaipa. Anything can happen. Handiti ndo zvatete tichizovawidzira kuno ibasa reministry of labor. Anga akatoisa nhiko dzake dzekuti dzira vengi muchamini so tikuti zvekuti abve anofanira but ngaabve zvake munofanira kuzomutenda isusu ndoita vanhu vechivanhu munhu anotendoka kana muzukuru chaivo kagara naye pamusha muchingomutenda kumundo muchitenda zve muchomutenda kuchikoro munofanira kuzomutenda pamusoro tangani isusu seinini nemurume wangu zvatakanga tafunga tavaitira vana tine famu iri kumhangura ine 6 hectares ndofunga kungoti handina marisiti kune zvese vakaenda nemurume wangu apa vakati tinazve nekuziva background yake vakati akasimuka panapa hapana kwaanoenda rega ndimupa munda wekumhangura 6 hectares vakaenda murume wangu akabhadhara close to 500 kuti aitwe ownership yekuchinjirwa munda kuti apiwe munda zvine ayo izvi zvakazouya mushure mekunge tichibvunzana zvokuenda kumhangura takaenda vachiti ndogona kuti mari yako ndokupa munda ndati mari yangu iri kuma 17,000 yakusiza kuti saka munda ndogona kutenga oneka kana chimwe ingondimbai 17,000 waiora mari ndaiora 160 taishanda tese nemudzimai wangu wakawanira ipapo ndakaroorera ipapo ndo hamatori muri kushanda mizi ndobva mukadzi wangu akapinzwa 2012 kusvika izvozvo saka munda vakazopedzesera vati munda hava munda muchari pakwachura affidavit yemunda wacho musoro wakaenda kulebha vakanzi chindipei mapepa angu mbva wakwachura affidavit yanga iri pamusoro vanayo ayo zvekuti vari kuda mari yavo hazvakonekubva kwando pamwe vari kufunga unoona tuzera mari yako chibvawo kwano uchibva nekuti zvinhu tu zvakasiyana unoona muri munhu ari kuti uchadzamara wavo dzinomunda iwo unoda kuti wagarisei pa varungu vagara makore mangani asi haana kudzokera ukagara pachitsiri chako zilo musi kutanga zita rako haisi chako saka iwewe da uri munhu anofunga kutora munda wokumhangura iyo munda mambo ndikangoti kana wakanaka ndodziri kumakoti ende munda wacho iwoyo une munhu futi wakasiyiwa achishanda ipapo ava ne 15 years haana kupiwa $. Munda wacho wakatodimburwa futi nepakati noumwe saka ndakangoti munda wevashandi noumwe munhu saka iyo yemunda iyo zviri kulepa futi ini yanda ndichichema mambo ndiyo kuti nevana vangu vari kuti toda kuziva senemo inini ndini rugotwe kumba kwedu madzikoma angu ari kutodetsana neni kuti uya ugare pamba ndambogara kusango mambo ndaitogara pamba madzikoma angu kana zvavari kuramba kuti vanoda kufona panapa kuti munhu wavaitaura indokwanisa kufonera chero mukoma wangu ndiri pano pandakagara tinotowirirana wakanzwa vachiti chima yavo vaifona vachiti ari kurambira vaita sevari kufona nemunhu wavaitaura naye uyu tinasha ari kurambira panapa nenyaya yekuti haana kokuenda takanzwa kumusha kuti haana madzikoma ake akamudzinga kana senemu yaari kutoshandisa yekuti maonedzo haisi yake dai achitotaura nesu zvakanaka taigona kumuudza senemu yake saka zvaurikutaiwezvizvi pandiri inini ndokutora semunhu usina kuudzwa mashoko ivaya namaya avahakira nyaya dzepafoni dzemunhu aizvitaurirawo dzake nyaya dzake pafoni ndikutofunga kuti vakatokuudza iwewe vaitotenderera imba yedu yatogara vachitaura izvi vachitaura mbuyomaamonerangu munozotsvaga muonero vanhu ndati nini ndina sekuru vangu vakanetsana nemukadzi mutsuno mukadzi akati murume unonetsa achifonekwa nevanhu ndamboona kuti vanoita sei saka vaimboisa zvimari mitoni foni yavo yori wonyepuzira kudini kana murume atora foni unotaridza hapana namba dzacho dziri
so tikudini zvepafoni mai ava vakakunanga here kudza nyaya? Yes, vaitotuka vachitoti ibwa yemunhu tinasho uyu tiri kuziva nyaya dzake dzezokuti senemu yaanoshandisa haisi yake. Ndiri kuti ndikutaura nemumwe munhu pafoni ndisi kutaura ndenge nditaura newe munazo kuti aiwa ndikubvunza ndikutaura pafoni nemunhu asiri pano ndenge nditaura newe here? mune musingatauri neni but ndiri kuti ivo ava kuti vaite zvokundidedza nenyaya dzadziri kumatare zvasingaiti vaingotsvaga method yekutuka nayo. Asi uchinzwa zita rangu richitaurwa nesenemu yangu zvavari kubvuma wane kuti ndaitaura natete vangu nyaya yesenemu yacho. Panga pachida kuti mambo vabatsirike vamawini ndepekuti ngatisiyei nyaya dzaakukonzerwa ndekuti imi makuda mari dzenyu kuti mubude musha mavo muende. Handiti mapawa zvese izvozvo masakatirwa aakubuda asi chinangwa chikuru mambo vatotaura kuti munhu kana muchimuti mushandi anofanira kubhadhara. Ngaabhadharwe abude mumusha menyu. Handiti hapana chakaipa asi hamaigona kutema miti vabva vapuwa murango wavo. Handiti zvapera izvozvo. Nyaya iri kudiwa panapa ndeyekuti dai mapuwa mari dzenyu handiti motsvaga pamwe pekuera. Ukaona munhu wararama munzvimbo 21 years kana kuti makore mangani handinogona kusatoenda kumusha kwangu imo maakuzivikanwa kuno ndokumusha kwenyu kwamambo nomugare mutotaura kuti mambo handina kwandinoda kuenda upenyu hwangu ndatoexperienza kurarama ndiri mudunhu mani menyu imwe nguva iyo muri kumba kwamambo muchitotsvagirwa pekugara namambo vanokutsvagirai. Zvino chatiri kuda tese isusu chii chakonzera kuti musoro uteme inhau yemari yamunofanira kubhadhara dzakuenda kumakotsi. Kana dai vaida kubhadhara kumakotsi maenderei vangada ngokupai mari yenyu makanzi torai mari yenyu muende. Saka uyu mupamunhu ari kubatirira zvekuti ndakanzi senemu aiwa zvishande mambo ndikanzi handisi mupamombe ndikatsamwiri munhu but ndiri kuti aitaura navo here ipakoma iye ari kuwetisa kuti vakanga vari pafoni. Aiwa ndingati mambo inini kubva pandatanga kuenda kumakoti ndakaudzwa kunyange naloya ari kutimirira kuti hakuna kushaudha hakuna kudai. Ivo vaingotuka vachitaura ini ndakanyarara. But kukutuka kwacho kwavaiita vaikutuka here direct kana kuti vaitaura nemunhu pafoni. Imwe nguva ndaitaura kuti hamunhu ibenzi remunhu vari kundinetsa kadai kwete kuti vauya koroti iwo benzi wakadai. Vakatanga vachiita senge vari pafoni vakazopedzisira vakutuka direct zviya zvokuti ndiri kubuda padhoo votomira pamberi pangu apa kuti taura nesu zvakanaka tikuudze senemu yako uri kusiyashandisa senemu isiriyo. But zvesenemu nemari zvopindirana pano. Aiwa ina mari yako senemu saka senemu yakushandisa kwainoda mari dziri. Kana munyaya dzacho ndiri kuda kupa senemu zvikati mari kukoti tiri kuenda nemurume wavo ivo havatomborimo munyaya dzi ndakatoshaya kuti iye senemu yabvawo washandira murume wavo. But chinhu chinobata murume chobata naye pakutsvaga mari vanobatsirana ishuo kana handopona. Saka usambowa separate vanhu vamuchete asi munhu akakuemploya murume. But tiri kuti isusu tadiita mambopedza iri kukoti nekuti upiwa mari yako mambo akubatsira ingosiyana nenyaya yekudzingirira ndichazotikanganiswa kuti tachiite yekuti senemu ukanza matauriro avari kuita mai avo nematauriro ari kuita zvekuita kakusiyana. Ivo vari kuti taiti mabviro aari kuda kuita nemawiro akaita asi papo pambo ndopandaichikumbirawo kuti inini chiri kundirwadza yekumakoti tiri kuenda kumakoti inogona kudya inini inogona kudya ivo asi iyi mambo yakataurwawo nevava yekuti handisi mwana wokwamawenidzo zviri nemwana wangu ari kuchikoro nezuro ndakatoenda chimwega ari kutondibvunza kuti saka zvakazonzi senemu yenyu ndiani. Saka uri kuti kudini pamaa muchimbovabvunza kuti dei vafona tinzwe nyaya yesenemu yangu iwewe watsamu nazvo saka uri kuti kudini uda kubata
ini ndosaka ndakauya kwamambo kuti batsirewo kozi indotoda kuzivawo kuti senemu yangu chaiyo warwadziwa kamunhu karwadziwa manda ndarwadziwa ndikudawo mbudzi kuda huku unozichere nemombe pamhaka kuti wewe matadzirwa wakaitwa mani marwadziwa ari kuita ndokwaziva ndikati ndikana ndauya kuno mambo ndiye ndauya kudare kamambo ininogona chikundinesa kuti ndivachaje nenyaya iyo inini handikwanisi nekuti kwandikaenda kucheka asi waivapo wakachekerwa unoona tibatsira kuti ndakatadzirwa ndaida ndivandidai ndo handiona yemiti tangoiwirirana makatema miti handiwapaona iyi matauro amuri kuita kuti vaitaura pafoni vachidii kuti ndivati mai makazotaurire pafoni ndidai bhatararimo ndinge ndichiita zvinhu zvisirizo asi iwe manje wakatadzirwa manje kuti wakarwadziwa kusvika papi kuda kutatiziva haidi kurwadziwa ende ndichiri neshungu yokutoti dendaudzwa senemu yacho ivo zvavari kubvuma kuti iwe kuda kuudzwa senemu here kana kuti kuda kuipa ivo kana vabvuma kuti vakataura izvozvo kana vachitiwo sori ndogona kukuti sori nechakadai kana vakanditadzira musingadi uchiti sori tozvita pano tiri pano semataure mabvunziro amamuita kuti kana ngataure chaari kuda ari kuti akarwadziwa nditi ngavangotaura chaari kuda ini handisiri ndakarwadziwa iye ndiakarwadziwa ngataure chaari kutanga mambo ndikuti vari kubvuma here kuti vakataura izvozvo ndozotaura kuti kana kwani muri kubvuma here kuti makakanganisa maringe nenyaya yakufaniwa taura pafoni ndakataura saka kana vachibvuma kuti vakataura zvinhu zvavasina evidence nazvo because zvito zvinhu zvokundibata ndingati mambo ndokumbirawo kuti vanondiripa nei uda chii ndoda kana munhu kuti ndakatoisvitsawo kumadzikomo angu akati vakasununguka vachizotengesa panodiwa munhu wemombe ngani aiwa mombe yayakutaura wani 100 kana musina mombe nongatirati anobva asununguka tinotenda mama nemwana wake anobva asununguka tinotenda zviri munzira saka munomupanini mombe ndinokwanisa kuwapa rega ndibvunzwa baba mozoudza dare because tetiratauyatu kombudzi dzedu mutuvarini mbudzi end of February pamusoro emambo inini magarisirano atakaita kumba izvezvi nemhuri iyi mukanzwa kuti kana vachifamba pangu pafiwa kana mwana wangu kana inini zviri kuzvitaura mukati medare musacheme mai ndapota mari akatouraiwa mwana uri kure handitiukapa mari haatombodero hamwari hanyadzii iyeyu mudzimai wako because madzimai ndo ane problem ininiwondirukozi vachiri kugara kumba peavo toda kungovaudza kuti ndai munogarisana muchigadzira kuti nyanyi pere kudai tinotenda dai iri nyaya anga iri muno mudare muno isutatoti misika muchinomupa mari yake iwe unoda mazuva mangani kuti uinde kana wane mari mumo zvino haisi mudare reni uyu chakamubata imari haana kupinda kana asina mari chero anayo munhu anayo mari ndomukana undichiwana mari yako amaona munyatu ningori saka nipushai baba vatsvage mari pamusoro changami inini sematauriro andaita kuti vanhu avo vakasvika pakusenda mameseji vachiti kune murume wangu vatsvage mukadzi handiti ndoda kuti inini ndizive kuti pakuti vachiti murume wangu achitsvaga mukadzi inini wacho ndakanga ndavatadzirei zvekuti vazosvika pakuudza murume wangu kuti pamukadzi wamakaroora hazvinoita maindi
pamauya kunodari maverengerwa rekuti madanirwe inini ndakaudzwa panenge kuti musa madanirwa so ndoyatodhira nayo dzimwe dzezvirapfekera ndezongonzwa ndotibatsira saka kuti komosa ipapa sei asi totonga chinhu chadii chakamana tikada kujoinidza iyo tepedzina takubvunzana kuti zvakazodii pakadiko manje inini ndinonzi mambongezi mamunogara amuri kurambira nokunakisa kudei tadangobatsirana mai ava amai ava vanotiwo ndo mudzimai wemurume wepamba pondogara asi nemashoko amakazongotaudzana mamwe pafoni ekuti murume akarasika mukadzi akatora uyo aiti atsvaga mumwe mukadzi ndiwo anodiwa tikuti kana makazvitaura makakanganisa nekuti wenyu murume uyu anga achari kuimimi nevamwe vanhu funonzi munhu nemunhu anotsvaga chaanoda chaanonge achifunga chiri right kwaari saka idzodzo amama kupinda munyaya dzisiri but zvinoitika semadzimai pamwe matukano pamwe pane zvai zvaitika muri kugara pamba peava musati mapiwa mari yenyu kana kuti nyaya iri koti handiro zamai kunosona miromo yenyu murege kutukana kana kufungirana kana kutema zvozvo because panenge paine vanhu vasekuwirana satani anonyangira nesei ozonzi ndingani imazo unotuka munhu woti uchazviona muroi chaiye aripo achizvi obva ati shwe anomaona konzi haakatukana nani imamaita munati kana chifumuro chacho mune musingachizivi wakufira nyaya yekuti wakambotaura muromo wako wadii wataura saka chikumbiro hausi mutongo chikumbiro chatikuita kuti makamirira nyaya yenyu iri kumatare gadzirisana zvakanaka namai vatorewo samai vepamba ipapo semuri dzivamusha munganitendera kutaura mani taurai pamusoro ivo vari kuti ndakatuka ivo ndakaudza murume wavo kana ndakaudza ivo avari pano pabvunzi makasenda maaudio nemameseji ari mufoni mavo atoripozo ndinauti chekutanga chacho mambo pane pakatangira nyaya handitika murume wavo tichimuona tinovati sekuru handitika aiwa ndotsanangura kuti tichivaona semurungu wedu tinovadeedza kuti sekuru handitika pavakauya nemudzimai wavo muna june handitika vane maproblems avaititsanangurira handitika nemamwe ekuti ndakada kutaura munhu anotyisa ndakada kuzvitaura muno mudare anoti remei anoti remei vachidero anoti remei saka takazotoka kutaura according nekuti nezvakaitika nambuya vedu ava tiri pamba vatisiyawo vadzokera kusaura handitika ndo pakazopinda mashoko ewo nchivati asi sekuru mudzimai wenyu achakuparirai handitika nezvaari kubata achitidi achitiita pano ndo pakatangira nyaya idzodzo kana vachiplaya zvakanaka maaudio nemanguwo mufoni kuti arimo mamwe chete pamwe vagona vakadzima zvinhu handitika kwete kuti mandima saka munhu achakuparirai aiwa tikubata zvamabatawo asi nyaya yedu yapera zvayo todangonzwawo zvedu kuti zvekuti ndakavatide matsvaga umwe handina mbotaura mashokiwe nemuromo wanga vapuleya maaudio acho tinzwa pandikatide matsvaga umwe imweni zvemataura kuti sevanhu vari masinia makabva maunzwawo zvichemo zvaye zvahanzi dai mwari vakurangarirai mawana mukadzi chaiwe kuakanai maaudio vabhanda bati nyaya yapera tungorangonzwa dai mwari wakurangarirai mawana mukadzi chaiye wekuvaka naye manje ndomuwanepi ndofunga muri nanga inyaya taitaurirana amenoka nemawandiro evakadzi vakanaka munyika ngatiwanepi mukadzi wechokani haya zvizvo saka amai
nyaya inodzoka murume ndiyaidiskasa nevanhu ndirika saka anga tizvisiyei vamboke vanhu ava vari mumango mandakapuwa pisi yekuendinekuti ndichengetedza chandinongokumbira makumbira zvekuti garai zvakanaka. Pane matoilets atinosenzesa mumisha, pane magetsi nemwe misha, pane matsime nemwe misha, pane magedhi ekupinda mumusha. Ndanga ndichikumbira sababa wemusha, misha yese ngaigare yakavhura, musha wese mvura irimo munhu, musha wese kana paita magetsi regai ndivheneke pandinofanira. Dambudziko rekuzobhadhara mari ndo mashoko handina ndiri kunongedzera pauviri hwavo. But nyaya iripo ndekuti hatingatore zvakawanda kuti ndamunogarisana kunokabva zvakawanda. Ndikangoti ndikazvindandasiya nyaya dziri kumatare kuti isusu ndofunga nemudzimai wangu zvokuti tinoita violence pamba kana kudavira chero chatukwa hatidaviri isu izvozvi tinotopinda tinotosenerera tichipinda but inyaya dziri kumatare tichipinda pamba mvura chaiyo tinotochera kunext door kutonotsvaga mvura ivo takavharirwa mvura matelets chaiwo ane makii asi inyaya dzatova kumatare hadzozi saka ndandangozvinyarara kuti tinokutaura tinopopota hanhu kumbuka mazati kana uchirwa unzi ndichaonacho achiiti nanoshakusaka tichiwana zvinobata maonero andaita ndaita kuti vazive nyaya iyi yaikurukurwa nemurume weine vanhu vatiradza kune kwavakatobva kure chaizvo zviri wrong mambo hamungadiscase nasabhuku nyaya dzemaissues emurume akati akachallenge kuti zvakawanda zvavakataura hatikwanisi kutaura zvakatowanda enda zvinobatsvatsiura zvamunotuka vaisusu tiripo sevanhu hazvina kunaka vachiti peke and go ini isusu tiripo ndikati inini izvozvozvo zvamunoita pane musi pawakambonditi peke and go taizvinzwa ndichidira mvura mota mune makasuka neringi inyoka mubve musha chatoti kumira kwamuri tiri garisana zvakanaka